Hi guys, you're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Nas ndauya nenyaya iyo ya Philemon Mashinge of Flight Care Logistics ari kunzi iye aita suicide because of abata mukadzi wake ane chikomba. Ndio nyaya yamuri kuona iri pascreen iyo. Chegutu businessman plunges to his death after catching wife cheating. And ndisandanyanya mberi about this story, guys. Chii chikuitika mudzimba umu nevakadzi, because we're here to talk about bedroom issues Bombshell Television channel. And if you're new here, don't forget to subscribe. Ndisandanyanya mberi. And if you're a returning subscriber, makapenga ndimi mune yese, ndimi munoita kuti chi tirambe tichitsvaga information yakasiyana siyana yakaita seiyoyiye. Zviri kuitika ndezvekuti macases evakadzi vabatwa nezvikomba nowadays awanda, but I don't know the reason why. If you know, you can tell me. We can talk comment section. Tonzwa kuti chii chikunyatsoitika ma ladies, because zvamuri kuona ndezvekuti nyaya iyi yaitika ndeyechokwadi, and izvi zvinhu zvatoitika, and munhu atofa because iye pakutaura kwake senyaya yamaona yabva apa anga achitaura kuti family yake ndo yaaisa first, maybe because varume hatisi kuwana time nevakadzi vedu here, handisi kuziva. So you tell me, my ladies, kuti zviri kumbanyatsofamba sei, ende chii chikuita sei chikutora nzvimbo, chii chikuitika mudzimba umu, moita sei motiudzawo. Asi tine urombo tinongoti rest in peace mukoma Philemon vaita sei vatisiya because of cheating of his wife, kuchita kwavo kuchita chi mukadzi wavo. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. If you're new here, don't forget to subscribe to my channel. Tarisai Mona Bridge.